Amai ava ndopavakatanga kutuka, vachituka chii? Mweya uyu. Vakatuka zvinonyadzisira, vachituka satanyoko chokuti chako. Vakatuka vachiti pamhata pako. Aiwa. Pakarwara mwana, mwana wacho ari pano musikana arapa mashure mangu. Arwara mwana uyu, ambuya acho ndo vakaenda ikoko ndokunoona mwana uyu, ndobva vadzoka, ndobva ndavabvunza kuti mawana akadii mwana, zvikanzi a ah, ari nani zvake asi ane ari kurwara kurwara kwake ari kumuprofita kwagweshe ndokwaari ndokuti nhai kwaanzi chii vakati hanzi kamutoriro kana kuti guka ndokari kumudaro ndikati akakawana kupi zvikanzi pamwe akapiwa nematicha ake anomuticha nokuti anopinda chikoro kwagweshe eh, inini mwana uyu nababa wake vakabva pamusha apa kare kare kuenda kwamapanga ndamai ambuya ake ambuya vake vakati kamutoriro kana kuti guka audzwa nemuprofita here eh, hameno kana kuti akaudzwa nomuprofita kana kuti akaudzwa nani ndopandisiri kuziva iniwo ndopandakabvunza izvozvo ndopavakati ayo ariko zvake ndobva vazodzokera futi kechipiri ndobva waya nepamba pangu ndobva ndavabvunza vakati aiwa kuri kunzi kamutoriro guka ini ko zvanongonzi kamutoriro guka akapere here handiti hwahwa here ivo vakange vasingadi kubuda nepachena kuti vandiudze kuti ndi ndini muri kuzviona vakange vasingadi kubuda nepachena kuti ndini saka vakazoita sei ava baba vakazodeedza mhuri yavo kune maporofita ma, mai matatu pesi kamuchira hameno vamwe amai vekwachegukudza vari ava baba ndiana baradza eh, ndova vakadeedza uyu mwana uyu wababa mukuru indira amai ehe mazviona saka ndo pavakadi pavakadeedza mhuri yavo ndomva yaungana mumba mavo ava baba ndomatakatanga kubvunzwa mumba imomo pauya muprofiti nomwe muprofiti nevamwe amai asi amai ava havana chavakataura vanogara kwachokuudza eh. kamuchira Buda panze. Ndafunga munoprofita. Pesi. Pesi. Pesi muno. Buda panze. Buda panze muprofita. Muno mumwe yakuita pakutoenda ari muno. Ungu ari. Yani. Ndiye munyamukonda. Ndiye munyamukonda. Ndiye munyamukonda. Mbobuda panze. Usagare pawindo unozonzwa zviri muno iwewe. Nepa pesi. Mama, maprofita vana pesi kamuchira nani? Maprofita. Kamuchira abudera. Mm, haana kuuya. Abuda. Haana kuuya. Haana kuuya. Mama, maprofita vana pesi kamuchira nani? Nani? Nevamwe amai vekwachoguta havana kuuya. Saka Kamuchira ndiye akazopinda muraundi yeuporofita akati amaini muri muroyi amaini muri muroyi akaita katatu achinditi ndiri muroyi muri kuona utatu hwaakaita ndikati ndopaakazochinja ndopaakadeedza kamusikana aka ndomva kauya ndomva kataura munonzani Kubuda panze kurwara wacho. Eh. Musikana kurwara kubuda panze. Akanzi unonzani? Akati ndinonzi Laiza Baradzi. Mirai muchasi. Laiza Baradzi lero. Eh, ndini. Akati ndinonzi Laiza Baradzi. Akataura rutatu kuti ndinonzi Laiza Baradzi zita rangu inini. Inini ndakaroorwa 73 kusvika pari nhasi varume vangu vakafa muri kuona ndo zvakaitika pamba apa ava baba ava vadeedza vanhu vavo ndomva raundi yapinda yemaporofita maporofita aya ndokunzi muri muroyi muri muroyi akaita rutatu achindiudza uroyi mwana yeye yeye kamuchira wacho yeye ndikati o oh, handina chandakataura handina kupindura ndakangozvinyararira zvangu e, ndakuda kuti ndibude dhoo ndobva ravharwa nevava baba. Ndabatikana zvekubatikana zviri. Ndobva dhoo ravharwa nevava baba vari apa. Mwana wangu mwana wababa. Musavanongedza. Eh? Musanongedza. Alright. Tarisai kuno kunyika kutaura, tarisai kuna. Taurai makatarisa apa. Saka ndakaona kuti zvinhu izvi zvandiremera. Ini handingagare ndakatakura uroyi. Ivo vanogara kwamapanga kana kuti ini ndiri kutakura uroyi usi chikafu kuinda kwamapanga Maoko aya. kwagotsi here hameno. Kana kuti ndiri kumuka usiku ndichienda kwagotsi. Vana ava vakaberekerwa kwagotsi. Vana kuberekerwa kuno havagari kuno vanogara kwagotsi. Ini ndogara pano pabaradza. Eh, ndopandinogara. Vana vani vanga vachirwara mwana wani. Uyu mwana wemwana wake uyu. Eh, muzukuru kwandiri. Mapedze. Aiwa, handisati ndapedza. Saka pane zvakazoitika, mwana wavava mukomana mukuru akafa nechirwere icho chenyika ichi. Afa mheno kwavakanobvunzira kwawadhuko. Vabvunzira ikoko amai ava ndo vakazouya vondiudza kuti aiwa tabata imi. Vakatotaura mumba imomo kuti eh, ndimi matanzwa kuti ndimi muroyi. Tikati ah, uye anga achirwara nechirwere chake chazobata ini sei yanga ine hosha yake. Anzi ah, ndo zviripo izvozvo tabata imi. Oh, zvakanaka. Nyaya inobva yandaitora ndaiisa kwasabhuku Nyamukonda, ndaiisa kwasabhuku Nyamukonda ndobva yatongwa. Ava baba ava ndobva wabvunzwa vakati ndakanga ndakadhakwa nehwahwa achindiregererawo zvenyu. Mama, amai vabuda vakakuti muri vanzani? Ha? Vanonzani? Vapi? Amai vacho vabuda panze. Amai vabuda panze. Vakavazokuti bata imimi. Ah, zita ravo. Mm. Ah, zita ravo handirizivi munotova. Vanzi mai ani? Mai Baradzi. Juliet Baradzi. Ndobva sabhuku atonga nyaya iyi. Sabhuku akati horaiti zvawakumbira ruregerero chibvisa huku mbiri kuna kune uyu. Ini ndopandakazoona kuti ah chiregai ndimuregerere zvangu. Zvaati ndakanga ndakadhakwa nehwawa. Ndobva ndazvinyarara ndobva ndaregera. Ndikati zvehuku mbiri handidi. Sabhuku ini handichada. Zvehuku ngaaregere zvake. Mwana wake mukomana akazouya akukumbira futi ruregerero kwandiri. Ndikati nyaya iyi ndakatomboenda kumapurisa, mapurisa akati hatitonge zveuroyi. Tototonga nyaya dzei, indai kwamambo. Muri kuzviona? Ini ndobva ndaregerawo zvangu, ndobva ndanyarara. Asi akanga ari ngaabhadhare huku mbiri, ini ndikatoramba. Eh. Eh, saka ndati ayo regai ndibvisewo kuna mambo nevamwewo makorokota vandinzwirewo nyaya iyi. Mangariri. Mateerere zvaataurwa neakumamera. Hongu, ndazvinzwa zvavanga vachitaura. Pamusoro mambo, pamusoro masabhuku nevamwe vese vakatikuta pamatare atiri kunavo nhasi. Ainini mhosva inini handisi kuibvuma. Eh, sezvo ivo vatanga kutaurawo kuti zvechokwadi mwana anga ari kurwara iyo zvino nhasi haasati apedza kurwara. Mwana waye akatanga kurwara muna June achirwarira ari kwaGodzi nababa wake, baba wake vari muno. Eh, baba wake zvavakagara naye uko mwana uko achirwara kubvira muna June asingaendi kuchikoro, ndopavakatiwo isi ana baba isisu zvatakuita isisu mwana waye ari kurwarira ari kupi, ari kuno hakuzi kumusha. Zvingaite here kuti isisu touya chi nemwana kumusha ikoko todeedzawo chi vabatsiri vanongatitaurirawo kuti tingaziva kuti tingaite sei maererano nokurwara kuita mwana. Inini ndini mukuru ndasara pamusha ipapo, sezvo chokwadi ndakati ah chokwadi ka vana ava vaita sei, ngatiitewo zvakanaka tochidaidzana tese isisu vepamusha apa tonzwisisa. Kana tanzwisisa tobvunza kuti tingazviite sei. Ndopatikadaidza vanhu vaya apa pasabhuku ndamutaurira zvekare. Sikabhuku akati ah horaiti Baradzi, iwe unoita sei, fambisa nyaya yako nokuti mwana uyu atodisturbwa chii chikoro ari form 2. Saka sabhuku kwakumakuseni akauya sabhuku ndokubva aona isisu tisati taita sei takwana tese. Right. Saka pakatanga nyaya Maprofita aya mumwe abuda uyu naiye kamuchira wacho ivayo vakaita sei? Vakatanga dare. Mirai. Mwana abviswa kwaGodzi auya musha menyu. Ehe. Makazorangana kuti kudii? Takati gai tuve tichinzwirana pamwe chete Ehe. kuti mwana uyu kurwara kwaari kuita Chii chikonzero? Ehe. Saka makazoita sei? Ndopavatikadeedza vese vana mai vese ivava mumba mangu inini. Aiwaka. Marangana, musha warangana namai varipo, marangana kuti toita sei? Makazoita sei next? Takanga tisati tataurirana, handiti? Taunganidzana, ndo pakave pachitangwa isi dara racho rokuti iro mwana uyu ari kurwara, chii chikonzero chiri kukonzeresa Inzwai, musara muchidzengera dzengera. Ndati musha waziva kuti mwana ari kurwara. Ndobva matora mwana kubva uko kwaGodzi uko kuuya musha menyu. Makaungana semhuri, ngatitsvagei charwarisa chi Mwana. Mwana. Ndibva mazoita sei? Ndo patikapira kuna muprofita. Kuenda muri kudaiwo muchidzenda madam. Ingoti takadaidza muprofita. Takadaidza muprofita. Fine, good. Takadaidza muprofita. Ndobva adaidza mweya uyoyo. Mweya uyoyo ndobva wauya kune mwana. Mwana uyu ndobva abvunzwa uri mweya. Ndobva anzi ko ndiwani? Muprofita ani? Uyu Kamuchira naPesi. Makadaidza muprofita. Maprofita handiti ka? Anonzi ani? Kamuchira. NaPesi. NaPesi. Kamuchira. Now ana Kamuchira vanobva kupa? Vanobva kwaWadi. KwaWadi. Ndokumusha kwavo. Ndokumusha kwavo vanongotenderera. Aiwa, ndokwavakabva vachiva kugara paNyamukonda. Vanogara maNyamukonda. PaWadi. Akachiziva Mukonda pandiya timi. Send him. Hapana angachiziva Mukonda Nyamukonda. Oh, all right. All right, zvakanaka. Right. Vakatanga chi dare ravo. Vakahuka. Ehe, right. Vakahuka mweya uyo. Ndobva waita sei? Wauya. Ndobva wabvunzwa wakanzi ndiwani? Mweya uyo wakataura wakati ndini Raiza Baradzi, zita raamai ava. Right. Ataura kudaro vabvunzwa zvakare Rega zvikati, ndikudzokere pashure pechero. Amai ava vanga varipo here? Vanga varipo. Okay, fine. Vanga varipo. Endai zvemene. Ndobva akabvunzwa kuti zvakanzi unobva kupi? Zvazvanzi ndobva kuMondoro. Kumondoro kwacho ndokunobva achi amai ava. Amai ava ndobva vakatanga kutuka. Vachituka chi mweya uyu. Vakatuka zvinonyadzisira, vachituka satanyoko chokuti chako. Vakatuka vachiti pamhata pako. Right, okay. Vakatuka zvinyadzi zvamakutaura imimi ka, zvamataura zvakatuka vanhu pano, saka ito munobhadhara futi mamataura. Matuka pamberi pamambo. Matuka madzimai. Aiwa, zvinongokanganisika, zvinongokanganisika. Zvakanaka. Hamuna kuita kusaziva, nokuti mama andotaurirwa nevaancestors kuti munongotaura taka hamusataure zvinyadzi, ima kuendera mberi nezvinyadzi zvacho izvozvo. Aiwa, ndanga Mbudzi. sisisa. Mbudzi, maita contempt panapa, mazvidza dare. Ima adviswa kuti izvi musataure zvinyadzi direct, handiti ka? Ima kudzokera futi zvinyadzi zvacho. Right, regai tibatsira pa chii chikonzero chitaura kuti aiwa, kana wakatukwa, wakataura kuti ndakatukwa chitutsi, tinozvinzwisisa. Wataura kwanzi wakandituka zvinyadzi, tinozvinzwisisa, handiti ka? Kana wafunga kuti a zvina kunyatsodyo, unonyora kapepa ka kuuya kuno, ndakatukwa chakati, handiti? Isu tozviziva. Zvino imimi manje, chatinodariro chikonzero ndechekuti munomu mune ukama, munomu mune mazitezvara, mune vakuwasha, mune hanzvadzi komana, hanzvadzi chisikana, muna baba nana amai. Uye dare rino iri ndere dare retraditional. Riri cultural. Manzwa ka? Idare rinoedza kutsimudzira tsika dzechi dzevanhu. Mutsika dzedu dzechivanhu hatitaure zvenyadzi pachena. Tinozvinzvenga. Handimozwa? Tinozvenga. Asi tichiziva zvatiri kuita sei zvatiri kutaura. Zvii matoitira futi mberi muchitaura? Mbudzi. Kubvai manyora apa. Imadzidziswa kuti musadaro makuendera futi mberi. Right, enderai mberi tinzwe. Ndopaakataura mweya uye uyu uchitiwo ndini chi ndini Raiza Baradzi. Abva abvunza zvikanzi munobva kupi? Zvikanzi ndinobva kuMhondoro. Ndopavakatanga kutuka kaamai ava. Vatuka kudaro ndokubva vatiwo zvekare ungafunga kuti iwe ndingadya kamwana kakaonda kudai ini ndinovazukuru inini vakafuta vakakora vari ivo manje vachidaro manje ndopavakakusimuka kuti vachibuda panze ini ndakagara kumusuwo pabhenji ndopandikati batei dhoo kuti varege kuita se varege kubuda ndakati nhai mama iko madii kugara pasi kana zvisingaite kuti imimi hapana chamuri kuziva munovhunza imimi kuti imimi right imimi tiri kukumbirawo kuti imimi munditauriwo kuti ndingaite sei ndopavakagara pasi amai avo ndozvandiri kuziva saka kubvira ipapo mai ava amangwana ndakamuka takabva tasangana pamugodhi nokuti tinochera mugodhi mumwe chete tichichera mvura ndakavati ko marara sei kwaamai havana kundidaira nangoti ndakaita kanokwana 5 days tichivamhoresa road vakabva vachinja yavanga vachienda nepamba pangu vakutoenda nekure vakasangana nekamwana kadiki kemwana wangu inini vakutuka zvinonyadzisira zvekare mwana waye ari kuuya zvekare achinditaurira vana vavo vazukuru vavo vari kuti havasi kutombotamba vese vana adiki vakabva vataura kuti handisi kuda kukuonai muchienda kupi muchitamba nevana ava saka ndashaya kuti eh, magarisirano acho ndaapi naamai ava imi makatuka here kuti muri muroyi makavananga here handinaye handinaye zuva racho iro ravari kutaura racho zvechokwadi inini mashoko andikataura ndowaya chete okuti ko nhai mamai madii kungogara pasi imi manibvunza kuti apa pandingapaitiwo sei chete chete pane rimwe shoko randikataura pese pakataurwa mashoko ese aya nevatikadaidza ini ndanga ndiri zii aiwa inini ndakanga ndiri kuno kumba ava vakaenda vana ava ndivo vakaenda nokuti ivo ndivo vari kugara kwagotsi nemwana uyu ini ndakazvinzwa kuti ivo ivo vakaenda kupi vakaenda kumuprofita asi shoko rokuti iro vakanzi ivo pane muroyi ari kuita izvozvo iro ri handina kurinzwa vakaenda kwaawani kunotsvaga aiwo kwavari kugara kwacho kwavari kugara kwacho Nekuti vachiwo vakazoudzwa shoko naamai kuti asi ndiko kwakaibva wabatwa inini zvakare. Zvati saba makazonzwa shoko iri amai vakabatwa kutadzisha. Ini ndiri kutotanga kutorinzwawo izvozvi kutaura kwavari kuita. Zvekuti ivo vakadzi vacho vari kutaura kuti vakadaro varipo izvozvi. Vari muno. Asi inini ndinazogutsikana nekuti inini makatozoshuva mweya wekunosipara kuti amai ava ndimi muroya. Makatozwa izvozvo. Amai ava havana kumbonzi ndimi muri kuroya, hapana kumbotaurwa shoko rouroyi. Asi mweya ndiwo wakatotaura kuti ndinonzi nhingi, hapana kumbonangwa munhu kunzi sisi nhingi muroyi. Hapana zita reuroyi rakataurwa ipapo. Ko muprofita haana here kutsanangura kuti mama imi sokutaura waita kuti akanzi ndimuroyi ndimuroyi imi haana here? Hayi ini handina kuzvinzwa. Handina kuzvinzwa. Pane munhu ataura kuti akataura kuti varoya hauzive muprofita wacho. Inini ndiri kutaura kuti inini handina kuzvinzwa. Ndiri kutaura kuti handina kuzvinzwa. Inini ndiri ndiri mumba macho, handini baba wacho. Mumba mangu inini ndo maitaurwa izvozvo. Orai, zvakanaka. Muprofita akabvunza mubvunzo wekuti chii paakahuka mweya uyu ndiwani? Akati ndiwani? Ndobva wati chii? Wakati ndini Laiza Baradzi. Ehe. Unobva kupi? Orai, Unobva zvakanaka. Ndobva kuMhondoro. kuMhondoro. Zvakarevei kwamuri? Ha, izvo izvo kwandiri kwenyu ndingazviziva kuti Aiwa, aiwa. Mweya wataura ka wauya pamwana ari kurwara. Ehe. Ndobva wati, ndobva wataura kuti imimi hama dzakateerera makazviona sei? Taida kuti tichifamba kanokwana ka nzvimbo Aiwa, nhatu. taurai semunhu mukuru. Taifanira kuti tifambe isi nzvimbo nhatu kuti toziva here kuti Ai, zvechokwadi. hamsi kupindura mubvunzo wangu. Ndozvatikafunga kaizvozvo. Rega ndikuindise maybe izwe chii kana mukachibata. Mataura mwana ahukwa ndiye murwere, obvunzwa kuti ndiwani, mweya wasvika pari, oti wotaura zita rababa. Imimi semhuri makanga muripo, makazviinterpreta sei? Makazviona sei? Makazvitora sei musoro menyu? Ndo zvandiri kutaura mambo kuti taida kuti tive tichikurukurirana kuti tifambe nzvimbo dzinokwana nhatu kuti tizive. Ko maifambirei musina kunzwisisa zvataurwa? Taida kuti zvibude pachena chaizvo kuti zvataurwa izvi ndizvo chokwadi here. Handiti here kuzofamba pane mumwe muprofita kana imwe n'anga kuda kuti mupupurirwe kuti zvamanzwa pekutanga ndizvo here? Handiti ndizvo? Ndizvo. Ega, saka imimi munogona kufamba sei musina kunzwisisa? Tinofamba maererano nokuti apa tinenge tisina kunzwisisa. Nokuti tinenge tisina kunzwisisa apa, tinofamba. Izwaika, Tinofamba. iwe usavhurikidze dare iwewe. Aiwa, hatisi Neuchenjeri hwako. Ndati inini, mirai muzwe. Ndati mwana abatwa nemweya ndiye murwere. Abva ataura zita revava. Mama tokusika zveshuwa shuwa. Amai ndokwavanobva ndo zita ravo. Imi semhuri imi nekunzwisa kwenyu zvairevei? Hatina kuzouya tichigara ka tichida kuti tinyatsotaurirana nekubuda kwavakazoitawo kuti tingaite sei. Fine, thanks. Ko izvi zvekuti taida kuzoenda kune rimwe dare, maizoenderei chii? Taienda ka tuve tichinzwa zvakare kuti izvi zvataurwa apa izvi ndizvo zvechokwadi here izvi Zvekuti kudii? Zvekuti hanzi ndinonzi Raidza. Zvichirevei? Zvichirevei? Izvi hatingafaniri kuzviziva ka kuti zvichirevei. Hapana kunangwa kunzi muroyi apa. Nokuti ini handingafungira zvinhu. Takamboita imwe nyaya munomu. Imo munomu. Takamboita imwe nyaya. Ndakati ndabva ndapa muenzaniso wandinoda kupa. Ndakati imimi mosviko mugara apa. Ndopacheya patiri ka. Ehe. Ngoba muri muenzi kana mapinda mumba mehama yenyu nemukoma wenyu. Ngodaro regai ndimbosunganire zvangu pazipfuro nemhepo. Handiti ka? Amai guru venyu votora sauti yemagodo kusvika mwaya mwaya pamugera. Mwaya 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 mwaya. Imi pamodzoka kuti regai ndidzoke pacheya pamupanda ndigere payo mune pane sauti yemagodo. Zvinorevei? Aya, hapana zvandingazive kuti zvinorevei. Ehezvo. Nokuti kufunga kunosiyana. Waona manje. Imimi hamutonge nyaya uku. Kana tiri muno muka toda vanhu vanorizina. Ndizvozvo. Sevanhu vakuru. Ndizvozvo. Saka ndikuona izvezvi imimi ndimi baba, zvinhu pachena maiswa mufananidzo pakuti mogara mozodzoka muri pamwe vamwe vasauti munofunga imi mungatadza kufunga kuti sauti inorevei pandasimuka. Aiwa, unoti ko sauti yaiswa naye? Obviously yaiswa nevarizemba. Ah, saka mbapa ndizvozvo ndingazofunga sei kana ndafunga kuti yaiswa nevaridzi vemba ndofunga kuti ivo pamwe dzimwe nguva ivo hamene zvavari kundifungira. Ah, ndichatondera mutendisana. Aiwa kuna Mungu. Tingapedze nguva agushungu zviri pachena kana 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 musikati makatadza kunzwa izvozvo that means mune dambudziko kuchikoro. Sokunda kuseza mazuva ano. Chokwadi chokwadi chiri chekuti kana mwana ataura zita remunhu handiti ka mhm. kuti munhu wese anofunga kuti uyu ndiye chii ndokusaka makazoti toda kuenda pamwe kunoti tinzwise kuti zvatabata panapa zvinodzokororwa here mungamusumuka kuti makuenda musina pachamutauro chamabata makuenda munoverifya munoverifya munoedza chii chamunoedza uku imi musina kubata kuti chii chabatwa mungaende unoti takunobvunza kuti uyu mutamba here uku uku uyu muti womutamba here musina kuziva kuti muti womutamba Aiwa ndiri kuzvinzwa. Saka manje muda kunzveka nzveka sei? Eh, ngai ndichitaura ndichiti. Eh. Saka horaiti pakadai amai ava handiti ka. Eh, vari kuti ivo vakanzi muroyi. Handiti? Ko uroyi apa hauna kuburitswa unzi muroyi. Ndo zvatiri kubvunzai kuti mwana haana kuburitsa here uroyi imba kuti ah, ah, ah. Mwana haana kuburitsa here uroyi pa ari pamhepo? Haana kudura kuti simuroyi ndiri muroyi. Haana kuti ndiri muroyi. Akati ini ndinonzi nhingi. Haana kuburitsa zita rekuti muroyi. Haana kuburitsa zita rekuti muroyi. Eh. Akati chii? Akati ndinonzi nhingi. Asi kashamuri kutsvaga mutsvaga chakuvadza mwana. Handi kutsvaga chakuvadza mwana. Uyu wobva wataura zita rababa. Muri kutsvaga chii? Chadya munhu. Iye uchitaura zita remunhu. Ndizvo zvakatipa kuti tizokukwekedzana. Nokuti uyu atotaura kuti zita rangu ndinini. Andini ndozvo izvi zviri practical izvi. Mumisha umu hatirege kupedza ngatisapedza nguva. Mumisha umu zviri practical mwana akati dhii apa vanhu vakanotsvaga akaukwa akataura zita remunhu ndabva kwanhingi ndani. Munotongoziva kuti ndiye munhu anoita sei? Arikutaurwa. Izvo zviri practical ndozvemumisha umu. Ndokupedza nguva yedu zvemanga muchidzvenga dzvenga. Uyu mwana uyu mhepo yake yaudzwa nemaprofita uyu akatotaura kuti izvi zvaari kuti ndini Liza aitotaura kuti Liza ndiye muroyi. Full stop. Kuda kuchesa kuda kudzvenga kuti ndakazoti eh ndini ndozonzi ndini ndakataura uri muroyi. Ai pamusoro yemambo. Eh. Oh, right. Uyu imhepo yakataura handiti ka? Yes. Ko inini inini ndakataura ndini. Ndopatikuenda manje. Imi mungadai mandipindura kudhara kuti ah ini handisiri ndakataura kuti eh. muroyi. Asi mhepo ndakataura kuti chii? Tochenda pa next stage. Zvino munopotera potera sei muchidai? Next stage yekuti mwana ndiye akataura kuti mhepo ndiye akataura kuti chii? Muroyi. Takuenda next stage. Right. Right. Makazoita sei? Ah, apa apa hapana zvandikazoitawo maererano nezvakaitika. Makangomirira ipapo. Takazouya asabhuku vakazouya kumba kwangu. Asabhuku vauya kumba kwangu vakanditaurira kuti amai vako vauya kupi kumba kuti vachiti ivo eh, vaida kuenda kudai. Saka ndanga ndavati ini eh, madiko kuti imimi mambotanga makwirira kupi kunoku kwandiri ini ndoita sei togadzirisai ndozokunyorerai tsamba yamunoenda nayo kupi kudai sabhuku akati iye ndakavapindura iye vachiti saaiwa hakana ndinoenda kupi ndida kuenda kudare chete mirai mimi ava vaenda kwasabhuku vanotaura zvavakataura maenda kwasabhuku makataura zvataura chiinini handina kuenda orit orit imimi semusha wenyu mwana ataura anongedza mweya wanongedza ndopanongozwa makazoita sei tanga tichida kuti titofamba zvekare vada kunofamba zvakare ehe Ndopanda ndichikubvunza paya kuti unogofamba sei kumusina kuziva asi azobuda zviri pachena kuti ama uyo anga atonongedza kuti chii ava ndovaroyi. Saka maizoda kuti muzofamba. Handiti ka? Ndizvozvo Kuti munyatsokonfirma kuti ndizvo here izvi ndezvechokwadi here. Ah, fine. Right. Now, muda kubvunza mubvunzo? Hongu. Pamusoro imambo. Ndaida kubvunza kuna amai ava kuti makabatiwa zidoro nababa ava vamuti mwana wenyu akazoti kudii muprofiti nokuti kunyange mamusisade zvaitaurwa asi nzeve dzenyu dzaishanda kuti mainzwa akazoti kudii muprofiti? Dzaiwa muprofiti akati hamusi muroyi, hamusi muroyi. Makamboona here vakabata badza vachichera mushonga? Vanhu vakati aiwa. Zvikanzi saka havasi varoyi ava asi vane mukadzi anogara kwamapanga kwanogara mwana uyu anotungamidzwa anotungamidza amai ava pamberi kureva ini manje. Kumwe munotungamidzwa zvemuroyi asi imi musiri. Eh, ah. Munhu uyu wekwamapanga uyu ane ukama nana Baradzi. Ah, asi mukadzi waAron ndiye akataura kuti mai ava ndinovaziva. Ndopakabvunzwa kunzi ko imimi murume wenyu asara kupi kureva Aron. Aron akanzi murume asara ati handiuye ndikauya kondotema munhu nedemo. Kurati kwamapanga imi mune ukama nawo here? Munozivana Handina kana ukama navo handina. Ipapo pada kuongorora. All right. Handina ukama navo. All right, zvakanaka. Bvunzai. Eh. Pakati pehama idzi chii chii papa iye ari kuprofita pakati pavo samuprofita ngauye pesi. Eh, toda kukumbira varume vaviri vakagarisana apa vabude panze apa. Pesi ngauye. Mapurisa burisai vanhu apa panze apa. Vanotarisisa nhingi kufambisa dare zvakanaka. Ishazi muzomutsvaka. Iwe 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 handi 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 handi. Sibere kuno kwandiri kuno. Pesi vanokupe mubvunzo yakakubvunza kuti mwanangu pakati pehama idzi iwe uri muprofita here padare iri uri kuno? Muprofita. Mweya ndo wakunosenza nawo here utogona ukataura nemweya here kana utogona nenyama yako zvakataurika nemweya wauri? Eh, nyaya yakaitika ndini. Tati unogona kutaura nenyama yako here kati nemweya? Aiwa nenyama mutauro. Uri chii pakati pehama idzi? Hama idzi munoukama here vanhu ava kuti hamuna ukama semuprofita baba wako? Tinawo. Chii muri chii nechii? Ava ndibaba vangu ava ndambuya vangu. Mazuva. Saka waizomira uri muprofita wavo uchiprofita pasina? Profita handa kuprofita. Handa kuprofita. Ndakaedza kusheedza vabiya vangu vaprofita kuti vatibatsire pane nyaya. Handasheedza vaprofita vangu vakwana kuita vaviri. Kamuchira nevamwe amai. Tichiita nyaya iripo iyi yatikunda. Kutanga kwenyaya ndewekuti nyaya yako yakatangira ini ndakaita kuziviswa kunzi kunzwe nenyaya iri kuitika mafoni naambuya wekwachekukudza unogara kunonzi kwaFrancis. Akati ambuya nyaya ndei? Zvikanzi nyaya iripo ndeyekuti mwana wako anonzi Noko, mwana mukoma wako ari kunzi ari kupenga ari kumhanya. Ndopane nyaya. Ndati ari kumhanya nei? Zvikanzi pane mhepo iri kutaura ipapo ndiye mukoma wako akashaya uya ainzi Fochi. Ndikati ho hapasveri. Saka manheru acho ndakabva ndaziswa nababa kuti nyaya Asi pane chii? Ari kutaura mhepo, ari kutaura kuti ari kutaura mhepo, mhepo iri apo ndiye mufi. Mufi akafa Mukoma wenyu. Mukoma wenyu wedu isu akafa. Zvekuti akatozvitaura, aitozvitaura. Eh. Aiti ndinani? Mazwi kuzotaura kwake haana kuzopatana nekuti yaitaura senyaya kunzi nditopirwawo nambuya. Ndakati handiizive nyaya ipi iyo handisati ndainzwa baba vasati vanditaurira. Manheru acho kusati kwadoka. Ndauti udzokorore. Wati mhepo yekumhanya kwaita mwana yairatidza kuti ndiye mukoma wako. Ai. Ndiwe mukoma. Manzwiro andakaita. Vakanditaura kuti mwana wemukoma wako ari kumhanya noko. Ndiye mwana wemukoma wangu ndiye noko wacho mukuru. Ndakati nyaya yacho gogo ndeyeiko? Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kutaura mazwi vachiti noko ari kumhanya kwagweshe ari kumhanya. Ndakati ah nyaya isati yasvika mudzidza asi andapirwa. Saka nyaya ndakazonopirwa. Nababa ndokurwarira chi but tata kuramba baba tichaenda funga kwakabva kwachena bva tazoenda uri musi wesaturday bva tasvika kuyi tichamhoresa mwana asi kuti asi kudaira aramba kuona isu hama tikaenda tiri vatatu inini amai nekuti aya mazwi amwe andakanzwawo zvangu pakati mazwi aya ambotaura achinzi eh, pakange pachinzwa mutoriro saka ndaitofungidzira kuti pamwe mweya uye uye wainzi mufochi andiye ari kutaura ndowandaida kunzwisisa ndati a ah, tinozvinzwira sezvaari kumuprofita semhepo iri kuita se mwana ari kumhanya tikati nyaya yapo ndeyekuti takasvika kwemuprofita baba tichatora mwana touya naye mumusha semwana asina kusvika mumusha akabva manyiswa kumuprofita ndokwanga achigara saka mwana tikazomutora vauya musi wesaturday tikati a ah, ininiwo panyama yanguwo iri basa ndo basa randinoitorezo remashavi aya mashavi acho akaita semhepo idzi anouya chimboona kuti zvaari kutadza kuti aneso ukama achatirova here semarovero akaita kuti papa akazo patakasvika pacho akarova amai amai vedu apa vakarohwa nemuzukuru waunowo tikati ah, mhepo izva taona kuti ita se ikurova amai ngauye kumusha nekuti kumuprofita hatina kwatinosvika tisina kusvika mumusha ndokuya kwakaita vasvika paye tikati ah, takukumbira vaprofita bva vaziswa ziswa sabhuka zvakare anga aziswa akauya akafore panyadzokerera panyaya yekurova wati unoziva kuti mhepo inobuda sei inorova eh. nekuziva kwako eh. mhepo ino yakasvika pana taura ipapo kuti zvinorevei kuti mhepo inorova eh. Eh, nyaya yakaitika ndeyekuti mhepo yakashonga ine hasha inorova neisingade kuzikanwa ndakati asaka eh, mwana ngawe inorova inorova saka yanga nemhepo mwana mwana anga nemhepo eh, yakarova amai kurwara kwaaita saka eh, saka tikati ngauye kumusha mira mira usamhanye mm. inorova amai zvinoreve chii kwamuri zvakareve chii paakasvika mumusha mhepo iyi ine hasha asvika musha ichirova amai ava imakainterpreta sei amai vakarohwa ndiavo tanga tatinda muporofita eh. Ati havasiri va? Havasi. Havasi. Okay, okay, fine, fine. All right, ndambe. Ndababata. Mm. Saka yadaro yarova. Amai ndakati nyii kumuporofita. Baba ndaona basa muri kubata remweya. Asi nyaya ipo mweya kwandini ndauya ndaona marwarita mwana. Mwana anga kutotiza. Takagara kudhose kuda iso. Mwana akava achimhanya shuwa munhu wamwana. auya achimhanya ndakati a ah, ini mweya wanditora isati mumurabha ndokubva atasibva adonha zveshuwa kubva tavakamucheura pataziva mwana uyu hasha iyi mhepo ichine hasha tikati aorit ndonyaya iripo eh, mwana ndakumukumbira kumusha mwana uyu nyaya dziri kutoa semakuhwa plus tine nyaya yakamira yemukoma akafa asati afamba tida kufamba saka nyaya mamiro adzakaita asati abata chokwadi apa kutaura kunzi nyaya idzi nemazwi evanhu imhepo yemunhu akafa gore rakapera muna december mukoma wangu asi akafa nedambudziko retsaona ndikati ah zvisinei kana nyaya yacho yatumba kudai yanaka kuti takuona we yekuti tikubva kwati kuenda kupi saka zvadaro vatati ah, e, mwana auya kumusha musi wesaturday ndataura nyaya iripo baba e, pandakati paipa vanhu tiungane toita sei baba vakati adeedza vanhu vese mumusha naambuya zveshuwa gogo takamhanya ndakavadeedza gogo vatavadeedza vaitoenda kwavaiendawo tati gogo nyaya iripo ndeyekuti usawanze enda papoint enda papoint hatina nguva eh, gogo eh. vaienda kwavaiendawo eh, makaungana musha ngoti takaungana musha takaungana musha vatashedza vatakadeedza vabatsiri bva ndatanga kuimba amusine tibatsire zveshuwa vanhu vakangoti vanhu vakatanga kuhuka vatanga kuhuka mwana bva adonha pana mbuya vari panze apa mbuya vedu mhm. ndo vari panze apa vanzi miriam iye zvakare mira mira akahukisa ndiani vamwe vakushamwa ava wakoka vakahuka mhepo yakahuka panani pana miriam katakahuka pamwana pamwana wachi ari kurwara ari kurwara ka eh. fine bva adonha mhm. adonha kudaro vamwe vacho avo vakabva vaterawo vachida kuita hwenyoka vapi ambuya vedu varipo vanonzi miriam vacho varipo vakabatwawo eh vakabatwa futi mumwe futi bva hakwa futi muprofita mumwe angatadedza mm. akuti ndaita mutete mm-hmm. tikati aa nyaya rega titsvage wani wanga kunga muprofita abva taa nyaya po ndekuti gatirumure titi tisvike pane nyaya chaipo kuti nyaya tainga iyi ndeyemweya Saka tada kusvika pane nyaya sezvavahuka vese. Wanzi iwe ndiani ndiani? Kubvunzwa kwakaitwa vakatanga kubvunza pana ambuya edu apa. Vanzi ava vasiye tingatore mhosva. Ndiwo kumusha kwavo nhau idzi hati hadzipindi. Vari panze apa miriyo. Zvadaro vatatraya muporofita muporofita vanoita mucheche. Ndaita mucheche panyaya yacho pakuporofita. Muporofita yaidaro iri. Ndaita mutete. Eh. Ko vekutanga makaita sei? Makavasirei? Vekutanga mwana. Aiwa. Eh. Ava ambuya. Ambuya varipo. Eh. Hatina zvatakaita isu takango vakarumurwa nemuporofita anzi Kamuchira ndiye akati ati ngatimurumure tingatore mhosva dzokurudza tsi dzedu dzakafambira ndiye akatodaro tikati aho bva ah nyaya iripo apa ndeyekuti takusvika apa nemwana ari kurwara achiri akarara mwana uyu pamwana uyu ndokuti omunza kuti ah, ndiani ndiye akabvunza Kamuchira uye ndiye wanga atadedza ndiwani ndiwani vanzi ndini raizabara uri kudei saka ndikuda nyama ndikuda nyama ndikuda nyama ndikuda nyama yeiko sikanzi ndikuda nyama nyama yekudya ndati o oh, ndomataura aita chimhepo iyo chese akagara tikati anya ah, ndozvaita saka gogo ndimi gogo wanyu mutaura izvo chitaurai nemhepo yaiona uyu muzukuru wenyu ndakabvunza kuti agogo ah, nyaripo muzukuru makambogara naye here zvikanzi handina handingadye kaka iyo ndipo wakatanga kutaura ye ndingadye kaka asina kukora here chiko vakutukira baba saka vakazonga vatukira baba vada kuvarova ndati baba hatisi kugadzisa nyaya kuunza kwandakaita kuti vanhu muuye tada tionesana kurwara kuita se kuita mwana ndopane nyaya Fine, zvakanaka. Saka nyaya tachitasurana naye naGushunga wa I think tazoizwa zvabuda. Vaiye vakachidzenga dzenga zvavo. Kuti pakatotaurwa nyaya yehuroyi. Manga muchidzenga dzenga pakataurwa nyaya yehuroyi nekuti ndiri kuda nyama means chii? Huroyi. Handiti ka? Saka pana tiri kutaura nyaya yehuroyi. Ndiyo vatiri kutaura nezvavo kuti avari kuti imimi ndimakanongedzera makanditi chii muroyi handiti ndo zvarotaura imimi sei muri kuti uyu ndiye akakunongedzera uroyi imimi Inini. Eh, Liza. Ini ndoda kutaura chokwadi. Ah. Uyo haana kutaura kuti ndiri muroyi. Wapaya. Muzukuru wangu. Amirai. Eh. Ava vanotaura kuti uri muroyi. Akataura kuti muroyi ndiyani? Muzukuru wavo ari muno. Iye ari kurwara. Eh, ari ari kurwara. Eh, ari ari muno. Eh. Ko sei mazokwirira vadara? Aiwa ndati ndo mumba matakadeedzwa tikaungana. Saka regai ndikwirire ava dare. Muzukuru wacho ari kurwara anga achirwara ndokusimuka tu. Ngao. Ari? No. Ari panze. Ari makore mangani? Ari form ari form 2. Ah. Andai murega ari. Ngagara ke bana. Ngagare ku. Saka imimi uyu mazomusungisa sei? Ndamusungisa nokuti ndiye akakoka vanhu mumba make kuti huyai kuno. Huyai kuno tinzwe zviri kuno, munzwe zviri muno mumba. Saka ndopakatanga dare iri. Alright, zvakanaka. Eh. Ndoda kudza dare muno. Zvitsva here izvi mumisha medu matigere? Kwete. Ehe. Kuti kana mwana munhu akarwara neimwe nzira yatinganzwisise vanhu vanotsvaga vabatsiri handiti? Ehe. Munhu akahukwa kana kunamata chai chai kunamata kuenda nebhaibheri kudaiwo kusvika pamunhu unodai nebhaibheri kudai munhu arohwa nezvinhu mumwe anototaura nebhaibheri chai chai muchinamata munamata munhu anotaura ah ndabva kwakati ndazodai ndazodai ndakazodai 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 handiti ka ehe fine now saka izvi hazvisi zvitsva mumamisha matigere zvinowanikwa amai asi dambudziko rangu ndikuti sei makakwirira uyu Uyu ndakamukwirira nekuti ndiye akakoka vanhu kuti huyai nemaprofita ake iwayo akapinda mumba umu akatanga kushandisa ndimi dzavo. Alright, fine. Dai ari mwana wenyu imimi kana muzukuru wenyu chai chai kubereka chai chai abva azi bhadhi maita sei? Ndaingofambawo. Good. Maifamba ka? Mobva kana mafamba mobva masvikonzi ndiJohnson. Kana Johnson obva ataura munoti kudii? Ko ndingagoti kudika ndinongoti zvataurwa ndizvozvo. Saka ndizvo zvakaitika manje. Vabata amai. Mm. Eh, ndizvo zvakaitika manje izvozvo. Ava ava vakaita sezvamaizongoitawo imimi. Saka vaita zvavaita vakandokoka chii? Vanobatsira. Vanobatsira vaya vaya ndivo vauka chii? Mwana uyu. Mwana uyu ndibva apinzwa nechi ndibva apindwa nechi nemweya. Mweya uchibva wataura chii? Zviripo. Zvamainge makangoitawo murimi wofuti. Saka ini handisi kuona kuti ava vachipinda vamakwirira. Dai kuri kufunga kwangu maikwirira muprofita. Kana iye mwana wacho. Ai ndakaona kuti mwana uyu mwana mudiki. Mhm. Haana zvaanokwanisa kuziva. Plus ari kurwara. Alright. Saka makazokwirira baba wake. Ndakazoenda kuna sekuru wake. Baba vemwana wacho iyeyo vari muno. Ko sei musina kukwirira baba wacho kana makaona kuti mwana mudiki uyu? Mm. Ah, ndakaona kuti baba vacho vanogara kwamapanga uko kwagotsi. Asi kana ndivanorera mwana ka eh, ndo muridzi wemwana anomirira kana mumajeri kana mumatare edzimhosva nokuti uyu achiri mudiki ka eh, eh, ipapo makagona ipapa makagona asi dai makakwirira baba wake chai chai kana kuti amai vake chai chai kuti honai zviri kutaura chii zviri kutaura mwana wangu uyu mwana wenyu uyu akuti ndini ndiri chii ndiri muroyi vakanga varipo futi ndanani vakanzwa mazwi kada kusvika kumagumo vakanzwa mazwi Zunzai mambo tinzwe mupupure zvandinoda kubvunza. Ha? Vija rimwe here? Ani? Ayo. Mirai mambo wabvunza. Kana vekwenyu, vekwenyu vanga varimo. Inini ndine mwana wangu. Ari Vana ari pano. Amai sumukai tione mwana. Anga asipo. Anga asipo. Anga asipo. Ah, Anga asipo. Pane bvunzo vanoda kubvunza ndewekuti anga aripo here? Anga asipo. Ah, Ndivava? Mm. Ndivo vakabatwawo nemweya. Asi vakazobegerwa ka? Amai titaurirei zvamukanzwawo panyaya iyi. Zvakaitika ndezvekuti waizoni mwana wemwana wangu mwana watete wangu saka akandidza akati ambuya munofunga nokuti mwana ari kurwara no ah, kwese uku ngatijambei toda kuenda pamuprofita apa maapa pere muprofita okay muprofita akazotaura akati akahaka mweya mm. musikana paanga achirwara ndobva ahaka ndobva abvunzwa kunzi iwe ndiwani mm. ndobva zvanzi ndini laiza zvikanzi laiza ani zvikanzi laiza barani zvikanzi ndinobva kupi zvikanzi ndinobva kumhondoro mm. ndobva zvanzi saka pano mwana uri kudei uri kudei chii pane mwana uyu zvikanzi andikuda nyama yake zvikanzi nyama yake ye zvikanzi nyama yainoku ndoyandiri kuda ndozvandinoziva changamire. Good. Amai, zvakataurwa nemuprofita uyu kabi nemwana uyu munozviramba here? Ndinozviramba. Munozviramba kuti hazvisizvo. Zvinobatsira dzechivanhu ka kana munhu aramba zvakataurwa ka handiti tinoenda pamwe mm. kaka mm. takuenda pamwe handiti ndizvozvo vagushungo nemhuri yenyu handiti ka ehe hamuchaenda kumakurukta vakomana ava vakangokunyepera chiti pamwe akanyepa mhm. imimi nemhuri yenyu naamai guru venyu aya Amaiguru pane pavanoberekwa handiti hamuvasumudze musina hama dzekwavo. Ndizvozvo. Munoenda kuhama dzekwavo kuti ndo zvatasangana nazvo. Tatobva kudare ramambo. Mhm. Zvo zvatasangana nazvo izvi hatigoni kuvasumudza ava kuti tiende navo. Imi musikaita sei? Musipo. Musipo musikazive. Mhm. Takusumudza hama yenyu, mwana wenyu. Tino tinonzwa kuti zvakabuda uku ndizvo ndizvo here moenda makuenda pachinhamba 2 mhm. moenda pachinhamba chi 3 kana zvakarambika pazvinhu zviviri kuti aa aa toziva kuti hapana uroyi kana zvikasvikowirirana wirirana toziva kuti chii tapedza. E, mavhunga ari ku pamunenge makufamba mavhunga munenge muinayo semupurisa anenge achikunzwa chete kuti zvakamira sei sei zviri kunzi kudii anozova chapupu chenyu kana madzoka muti kupi mudare muno zvakanaka amavhuga vanozokudaidzai a ah, a ah, kuti mufambe pa 1 2 handiti ka imi munenge muri chapupu chemafambirwo anenge akaitwa chii akaitwa nevanhu ah. Handidi kunzwa amai muchiti handisi kuda ndarwara ndazodii ndazodii aa kana imi kuti andyari kunzi kuti tazodai tazodai aa handi mazvinzwa ka tofambo mhuri igarewo zvakanaka.